Nhasi imbomirai bijana zvemajokes handiti hatisi kuita majokes because vajaira kutiona kutifollowa patiktok vajaira kuzwa pamwe pacho tichimboita majokes tichiseka tichida but nhasi we are very serious neimwe issue yatiinayo panapa yakakosha yadonhedzerwa mukati mangu namweya mutsvene yandiri kutenda kuti ichabatsira uyo nauyo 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 vachabatsirika. Chii chaitika apa? Taita dambudziko revanhu vanoti vakanzwa kuti kenza yabata mwana, yabata baba, yabata mai, yabata ivo, vanobva varwara. Wesi iye wacho atori nayo akakomberedzwa nevari kuti maiwe kani kenza, maiwe kani kenza, maiwe covid, maiwe HIV. Aha, muri kuona manje yakanonokerwa zvikazodai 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 zvikazoti taita dambudziko revanhu vanozviuraya nekuda kwekutadza kuziva simba riri muna Jesu Kristu, nekuda kwekutadza kuziva simba rakaiswa mavari pavakagamuchira Jesu ivo. Handiti maona manje dambudziko rinouya pamunhu anokwidziridza urwere kuhusvitsa pahwaisafanira kusvika, urwere hugokwidзiridzwa kuza kana iri kenza hapana maitiro, hapana maitiro. Ndauya kuzokuudza kuti shamwarika, kuna Mwari haagumirwi, kuna Mwari kune maitiro. Panoperera pfungwa dzedu isusu Mwari ndo pavanotangira. Hongu tine maspecialist, tine madokta amwe ekuti kana ati ndagumirwa nesu tinobva tati zhuu kugara pasi. Ipo paya ndo panotangira Mwari wedu, ipo paya ndo paanotangira, ipo paya. Unyatsondinzwisisa zvakanaka. Satani ndo basa rake rekuvhundutsira vanhu. Anoziva kuti hana yako ikarova atokuhwina, ndawa uchazviuraya wega. Piripiti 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 wambosvika kumatombo, piripiti wasvika kumvura, piripiti wasvika kune sauti yematombo, wasvika piripiti piripiti umwe akati uya tikumwise mvura yepamhangu, umwe akati zvinode bopoma, piripiti piripiti. Zvino Mwari zvaanoita uchiri kupiripitika kudaro, ukamboenda kune mvura yemumhangu, ukamboenda kune yepabopomo, ukamboenda kumatombo, ukamboenda kuchi, Mwari zvaanoita vanotarisa manje. Nokuti Mwari havadi competition nezvinhu zvisina basa zvavakasika ivo. Vanombosiya kuti unenge uchiri kumboziya zvichida pamwe zvichakubatsira. Asi chatoziva ndechekuti Satani haatyi dombo, haatyi mvura, haatyi sauti, haatyi mafuta, haatyi anointing oil, haatyi anointing water, haatyi anything kunze kwezita raJesu. Ndo rinotaurwa naVafiripi kuti muzita raJesu Kristu mabvi ose anopfugama. Avari kudenga, navari panyika, navari pasi penyika vanopfugama pazita panotangwa kunzi nezita raJesu, nemuromo unotaurwa nesoko raMwari kuti ndichakupai miromo ine simba inokonesa vavengi venyu kuita zvavanoda nemi. Saka ukaexercise simba riri pamuromo apo uchitaura kuti nezita raJesu uchataka hosha, inozvizwa, inozviziva kuti pano pazosvika chikara chinonzi Jesu Kristu, shumba huru yerudzi rwaJudha, mambo emadzimambo, zienda nakwenda, mucheka wakatandira nyika yose, akasvipiwa nenyika mushure mekunga yamumedza, afusirwa mumavhu. Lendi yakatadza kumuakomodheta ikati nezuva retatu uyu ngaabude, haagari munomu, chikara. Satani akauya akaba simba rese kuna Adhamu, kureva kuti takatorerwa makeys ezvinhu zvese. Jesu ndobva azouya, ndobva andotora simba iroro, ndobva ati akufa ari pamuchinjikwa, akudzoka kuna Baba, ndopaakati zvapera. But now taita problem yevanhu vanoita kunge mudzimai uya akagara 12 years achibleedha. But Bhaibheri rinoti akazoti anzwa nezvaJesu. Imi munofunga kuti haana kumbozwa nezvaJesu here? Pa12 years hakuna munhu anogara, munhu akura kudaro kutoita mai agogara gore rese asati ambozwa nezvaJesu. Akanga achizvinzwa but mwoyo wake wakanga usati watenda kuti Jesu Kristu pane zvaanoita. Mwoyo wake wanga uchikufunga n'anga dziya dzaimupedzera pfuma. Mwoyo wake wakanga uchikufunga mvura dziya dzine matombo nemunyu nesoti. Mwoyo wake wanga uchakanamatira pazvinhu zvinobatika. Manje zvinhu zvemweya hazvibatiki.
ukajaira kuda kuti ngazvibatike ndizvione ndione kuti zvakabvepi, ndo mviromviro dzekuvharwa futi nemaprofita enhema nematsotsi. Ndava iwewe uri kuda kuona chitsinga chechibviswa chidzi pam chokandwapo wogutsikanaka, asi musi wachakapinda unombochiona chichipinda. Chinhu chiri spiritual, chinhu chemweya ndo chawakuda kutena kuti chioneke chibatike physical. Wadii wadzoka kuzita raJesu Kristu, zvidhiliwe nazvo mumweya mwausingaoni, iwe unongozoona maresults. Isusu chedu kungoona maresults ari positive. Mwana wapora, mwana wapasa, wabudirira, uyo azograduata, uyo achata, uyo akasimba, tiri vatano, hapana confusion pamba, zvese tiringoona maresults ari positive. Sei tichida kunyanya kuona muitikirwo wazvo kuti ndikafuridzira hutsi zvikanga zvakashidza inini ndobva ndafunga kuti pamwe nedhimoni rakachidzwa. Hosea chapter 4 verse 6 inobva yati vanhu vangu voparara nekushayiwa zivo. Mwari Baba tibatsireiwo, nyika ino yoparara Mwari. Kusaziva, uyai mutijekeserewo, vamwe voparara vari vana vaduku. Kusaziva, pakaiswa upenyu nerufu, vanomhanya kutora rufu. Kusaziva, Mwari Baba tibatsireiwo, nyika ino yoparara Mwari Baba. Kusaziva, kana Jehovha vasingavake guta, ivo vavaki vanovaka pasina. Kana Jehovha vasingarinde guta, iyeyu murindi anorinda pasina. Kana Jehovha vasingaende mberi, ivo vafambi vanofamba murima. Kuti tirege kufamba murima, hama dzangu, semaimbera takaita chimbo chedu chinonzi kusaziva, chiripo pa YouTube channel yedu panapa. YouTube channel yedu yakanzi Elder David Kanjanda Songs. Kusaziva vanoda kuchiteerera anditika kuti tirege kufamba murima, handei pana Jesu. Kutenda kwedu ngakuve pana Jesu, kufunga kwedu ngakuve pana Jesu. Patinoronga ngatitungamirwe naJesu, patinofamba ngatiisei Jesu kumberi. Jesu weNazareta, Jesu weNazareta, Jesus Christ of Nazareth, mambo madzimambo anopidikura makomo, anoita kuti kana takatarira mberi tichiona makomo kuti patiri kuenda kune gomo, tikaramba tichifamba tiri muzita rake tasvikapo, tinozoshamisika kuti heya imhute nhai. Right, ndinotenda kuti ndabatsira umwe munhu nhasi. Mwari vakukomborerei, vakuitirei zvakanaka. Itirwai makungundengwe enyasha. Musakanganwa kuti isu tiri kuwanika pa TikTok, tiri kuwanika pa Facebook, tiri kuwanika pa YouTube, asi kwese munongonyora kuti Elder David Kanjanda Songs. Kwese munongonyora kuti Elder David Kanjanda Songs. Right, ku YouTube ndo kune music dzedu, ku YouTube ndo kune mavideo edu, ku TikTok kune zviriko, ku Facebook kune zviriko, asi vanoda music hande pa YouTube izvozvi. Tisakanganwa kundobaya pakanzi subscribe. Tabaya pakanzi subscribe, totokonya ka bell ke black kaya, ka notification bell. Mwari aikuitire zvakanaka. Komborerwai, swerai munyasha, garai munyasha, fambai munyasha nguva dzose, makungundengu enyasha. God bless you.